Ndachinonzi Evelyn Nyangani ndobva kwamatenga mbiri mamba wangu ndimutasa. Chikonzero chakati tisvike pano ndati ndakashanya kuenda kuMozambique kwanzvadzi yangu. Ndasvika kuMozambique ndakuti ndauda kudzoka patafamba kumaprofita kanzi kumba kwenyaya kune hakuna nzvimbo. Tichindofamba tichibvunzira kuti zvakamira sei. Ndipo ndakazobatwa nawe yekuti munodini munoroya. Saka ndabatwa nawe kuti munoroya. Ini ndakabva ndati gendende ndosara ende uroyi hwacho ndinawo kwasekuru. Ini ndakangoti yonde ndinoroya. Ndinoroya. Kuroya kuti vanhu vanofa kana kuti uri vane dhimoni racho unouraya munhu unonga asina kana mhosva. Ndinorangira kuti vana vangu vakabva 8 nemunin'ina. Makauraya vana venyu vanosvika 8 pamwe chete nemunin'ina. Izvi maizviita nechikonzero chekuti mugoita sei? Hapambona pane chikonzero, pasina kana chikonzero. Mweya wakaipa wanga wakandondibata. Hapana kana chikonzero chachiripo. Ini ndakaroorwa mushamu ndakaroorwa. Saka mushamu ndakaroorwa handiti kumba kwangu ndakabva ndichiroya. Ndakandogashidzwa mushamu ndakaroorwa. Kumba kwangu ndakabva ndikaroorwa. Ndonga ndangozvifukidze ngechidhimoni mazvo. Dhimoni racho riri kuraya ringarandibata. Vana maigura hapana zvarumboziva. Ini ndakandobatwa ndiri kumba kwangu. Chibva ndangoya kumwe. Ndikati ini ndakwenda koti ngozvisarira. Iwo kuti kufamba nemabasa wangu wafamba ini handichazvidamu. Saka ndakauya pana pasekuru. Ndotosha ngoti ndozva ndotosha. Izvi warundoti toda kumuuraya ngoti watidudza. Makatoudzwa kuti toda kukuuraya noda kuti wakatifumura. Saka muchaita sei? Hapana zvekuita ndongoti sekuru aende kubvisa zviro zvavo kuti wandotiuraya wauraya. Ini ndaitira zvokuita pamwe ndoti handidi ndirutsikirwa pamwe ndorota makuwa pamwe ndorota ndiruhiswa nyama. Ndizvo ndaindoita ndichindoti kurota. Saka apo ndakazotaurwa kuti ndokuraya kwacho nezvese zvimwakaita. Ndakati ini handichazvidiba kuti zviri izvo zvakaipa kwadai ndauda kuzvisaenda kuna sekuru. Ndichitowo munhu wakanaka. Imimi mukupiwa kwamakaitawo hamuno here kana pavana kana vazukuru vamakatopawo uroyi ihwohwo? Hapana. Asi mwana wendienda ndakatemera nyika mwana wakabereka. Sisi wangu first born mbani. Pazvakatangira iwo havanawo wakataurira munhu wekumba kwedu kuti ndiri kusangana nedambudziko rakati. Zvinhu zvakafanana nekuti nekuuraya kwawakaita mwana wangu anova nemwana wandakabereka uko ndakazozvinzwira panapa. Asi chakaitika ndechekuti vakashanya kuMozambique pandinogara ini nehanzvadzi yangu last born mbameko. Vashanya kudaro vakasvika vakagara mwedzi. Panguva dzavo dzekuda kuti vadzokere ndopatakata isusu tinopinda dzimani masuwo echichana tichienda navo kwataibatsirwa. Ndopakatanga kutaurwa kuti mai avo vane chibva cherufu, kana vachida kuenda zvavo kumusha kwavo ngavaenda asi vaine munamato. Hatisi kuona zvakadini zvakanaka kumberi. Isusu tobva takutotanga kuti wabatisawo kuenda navo kuvaprofiti kuti vayereswe. Tichifunga kuti tiribatsira chii umwe wedu. Zvadaro zvakapedza mazuva mashoma. Ivava ndobva vatanga vakati ndine munda inini. Takaenda navo kumunda. Tasvika kumunda kuye waenda kunoonawo kumunda kwandinorima. Kwandinorarama ndokuti ndoshanda nemaoko angu. Tasvika kumunda kuye tagara madhays. Ndakazoti rimwe zuva ari makuseni ndaisiti ivo vanosara vari pamba vachiitawo basa repamba kusuka mafureti nekubika zvakareruka. Ndomuka hangu ndichienda kumunda kwangu nevakomana vebasa. Saka ndakazonzwa mwana kuchema kumuka nguva dzekuti mwana amuka dzedzi. Asi zvanga zvisingaitiki ari mazuva ese. Vaiti kana mwana akachema ndiri kumunda ndaingosiyawo ndichiti kune munhu. But zuva irorero haminoti chii chakaitika. Ndakangonzwa mwana kuchema kumunda kuti amuka. Ndobva ndasiya badza rangu randanga ndichirima. Ndobva ndaenda kumba. Ndasvika pamba pachitumba paya. Ndabva ndatora mwana. Ndakati watangira kupinda matairani. Ndobva ndatora mwana. Ndobva ndati ndinogara panze. Kozi ndine problem yemaziso.
ndagara panze paya ndiri kutotamba nemwana. Mwana uya atonyarara kuchema. Hamene kuti zvakangouya sei kuti nditange kuona nditarise sechi mwana. Ndakumutarisa kudaiwo ndopandakaona akatemwa nyora mbiri pano pagotsa. Ndakavabvunzawo semunhu mukuru sasisi wangu ndikati ko sisi mwana uyu chii ndiani amutemera nyora. Ivo vakandipindura vachiti ndatozvionawo ndandiri kuti pamwe ndichakuudza. Varara dzakatemwa ndora ndakadzibata. Ndobva ndadii ndobva ndauya ndobva ndatarisa kudai. Ndakandine dota randandinaro kuzama. Ndobva ndatora dota rangu ndobva ndakwiza mwana. Ndobva zvangondikashamadzawo ndobva tagara. Takazopedza zvendaita patatakurana nasisi tadzokera kuchimoyo. Tasvika muchimoyo takagana hatina kuzogara mazuva akawanda. Ndobva wakatanga wachiti musoro wangu uri kudini uri kurwadza. Ndikati uri kurwadza saka toita sei zvamusingandidi mapirizi ndobhoilisa here mvura mufukire zvikandibhoilisire mvura ndifukire. Ndobva ndapinda mukicheni ndobva ndadaidza mabatidza manegirikini maelectric kettle waya ndobva ndaisa mvura ndobva ndavapa kuti vadii wafuki. Vafukira kudaro vasati wafukira mvura iri kudini iri kurwadza ndopawaingotaura wega wachiti Mwari ndokuguma kwacho here ndo mazuva acho ekupedzisira here. Mwari dai mamandisiyawo henyu ndadzokera kumba dai zvandipa chansi vachingodetemba vachitaura wakagara pasofa. Ini ndopandakazwa kuti ko imi munogotaura zvese izvozvo manzwa kuti kurwara kwacho kwamuri kuti muda kufa here. Zvikanzi chirwere changu inini chadini ndiri kuchinzwa kuti chiri kudzoka. Ndikati chirwere chei? Zvikanzi mazuva amakambonzwa aya kuti ndandichirwara ndiri kunzwa kuti ndoda kuita sei izvozvo. Ndikati maita sei nekuti inini pawakambonzwa warwara sei pacho handaumbokwanisa kuenda. Ndobva wati ndiri kunzwa mukati umu ndichidhonzwa kudai. Mitsinga dzangu dzese dziri kudini dziri kudhonzwa. Ndopawakati ndikati right. Ndobva ndati saka chidini chienda henyu mumborare muzuro tinzwe kuti chii. Mukoma ndopawakazoti kuma5 wabva kubasa. Ivo vaya vatonzwa mukoma wauya. Ndikati inini mukoma pamwe wakazonzwa kuti muri kurwara vanongozofunga kuti beta tiende nemi kuchipatara sezvo musingadi chimbozorora iye zvinezvi kana vapadhuze kuuya zvavo mozodini momuka modini mowaona tozoona kondishini. Ndobva wapinda muspare bedroom bvawarara. Simukoma pawakangouya ivo bvawamuka vavauya bvawasvika bvawataurira mukoma kuti inini masikati ndaandatemwa nemusoro. Zvikaenda mukoma haisi BP here zvamusingatichekwi BP. Ivo vakati meno handisizi. Mukoma wakati boilisai gariki netsangamidzi muwape mvura yacho hausi mushonga. Ndobva ndatora zvinhu zvoye bva ndabhoilisa ndawapa. Nguva doko iyoyo kwakwatodzadza kumapasti 7-8. Ndobva vati zvamandiita vanhu woye vana mai vangu mandirapa. Zvine zvandanichinzwa zvabva zvadini zvanyarara. Saka chiregai ndiende kunodini kunorara. Ndobva wasimuka ndobva wapinda muspare. Ndobva wanitora bva wati handisitorara pamubhedha. Bva watora mune maspare mattress bva waisa pasi. Ini pandakasara ndopandakatiwa handingati vaindonorara vega regai ndichidini hangu ndiende unorara. Ndakatosiya mukoma wakagara wega imomo. Ndobva tapinda muspare. Vatasvika muye vatatowaridza vatarara. Ndofunga dzadzava kumapasti 10. Ndopandakamuka ndizwe ndati sisi ozi ndakangojaira kuwadaidza nefirst name yavo. Ndopandakawadaidza ivo mubva vati havasuchadaira. Ndomukadai kuti ndidongorere ndiri pabhedhi kuti ndandiri the other side isingaoneki. Ndotoona wari kudini wari kumonyororwa kutsikwa kutenderera kudai. Sisi havachadairi. Rurimi rwakudzokeswa paimukati. Ndobva ndatanga kubata rurimi. Ndapedza kubata rurimi kwenguva ndobva ndaona hazvisi kuchinja. Ndopandakasiya ndobva ndamhanya mupaseji ndobva ndakwira upstairs. Ndofunga ndakakwira masteps 3 ndobva ndadaidzira hanzvadzi yangu ndikati uyai kuno. Ndobva auya achimhanya. Ndobva asvika ndobva ndamuti ndozvaona zviri munhu. Zvikanzi toita sei ava havadi kuenda kuchipatara saka toita sei. Ndati imi zvamungaite pamwe tikadeidza maikasosa
vangatibatsire umwe muprofita wakamuguti maikasosawo mubva wavo wakasvika maikasosawo vaenda unotorwa nehanzvadzi yangu vasvika bva vanamati svikanzi munhu vavati alright ngatiende naye kuchipatara svikanzi havadi kuenda kuchipatara svikanzi ai nemukadzi uya nemuya musheni bp yepasi yekudzika maningi inouraya munhu chitoendai naye anobatsira vatavatakura vatavaisa mota vataenda navo kuchipatara tasvika kuchipatara kuyabva vachekwa bp vavanzi izvo nebp yakadzika vatopiwa treatment yavo vaiswa madrip vatamira takamirira zvemahours mangwana acho makuseni kwanyatsoedza ndopatakadhischarge ndofunga dzadziri kuma9 mukoma wangu haana kuzomboenda kubasa vatavatakura vatadzokera kumba tadzokera kumba kudaro vakatanga kuhaya madoctors nemanesi achiuya zvaisa madrip nekuvarapa vari pamwe hazvadini izvozvo wiki iyo bvaipera vatoright vakufamba futi bvavazongoti rimwe zuva bvatanga futi tiri kuona bhora taitoona bhora reworld cup reri saka tese takagara takatarisa tv saka vakatanga kuita unge vaibado vanotanga nekubatwa shaya vada kudaidzirawo zviri kutaura mubhora paipai ndopaka ndikati koimi chii murikutadza kutaura pavada kuzondidaira kuti hamene kuti vaida kuti chii ndopatakaona kuti havasi uchatogona kudini kutaura muprofita wekutanga takatanga kuona akati maya vagarirwa nevamwe vavo vada kuurayiwa nevamwe vavo nenyaya yejana saka ivo vakasareurura uroyi nekudya kwavanoita nyama dzevanhu vanofa asi vakazvireurura vakabva varegera futi uroyi ndokuti zvinezvi zviite sei zviperi vanotorarama upenyu husva muprofita yabva aenda ndofunga takadeedza vaprofita vanosvika kuma6 7 8 vakauya vachitaura semunyaya vataura semunyaya ivo vega vakazoona kuti hazvisisina manzvengero nemaitiro ndopavakataura inini nehanzvadzi yangu iyo yakasara kuti imini ndiri kukumbirawo kuti dai ndaonekwa kuti ndiregere ndauda kusarenda uroyi wacho handichadini handichadi saka mukoma wangu ndopakazoona mumatv ndobva tauya kupi vatauya kuno isusu ndiri kutofiririra kufunga kuti chandiri kuziva nyora dzeuri asi pakazouyawo profit paipa ndopakataurwa futi kuti mukoma wangu uya muridzi wepamba patiri kugara uya vakamutemera futi chii nyora mombe huku dzake dzakafa 40 anoita zvemubhuroidha huku dzechibhuri nedzimwe mombe dzake dzafa sofa kubva zvaitika ndofunga zvinosvika kuma3 kana 4 tikapinda mudare tapinda mudare ndopakangonzi nasekuru mai vomwana uyu wakafa but kufa kwake mupfiti iwewe uri muroyi uri mupfiti kaiwe avo wakadaira ukaombera mumaoko kuti zveshuwa ndosaka ndauya panapa sekuru kuti ndiite sei ndiomberi ndobva ndagara ndobva ndaishisa mwana wangu pamakumbo zvikanzi sekuru wabva wadzungudza chii musoro vakati iwo ndinoda kuti unditaurire chadidi handiti watouya usiya uroyi zvikanzi zvikanzi ndoda kuti unditaurire chekati akaroya mai wemwana uyu ndiani zvikanzi ndopandakwanzwa vachitaura kuti ndini ivo mai wemwana uyu wakamuroya nemukwasha wakadaira ukati mukwasha ndiye akandikumbira kuti ndizodii ndibaye chii mukadzi wake maifamba sei sekuru ubva wadedzawo vamwe varoyi vanga vari panapa kuti pakuroya munoti zvinonzi munofamba musina kupfeka ndizvere zvikabva zvatsanangurwa kuti ndizvo zvikanzi saka ivo vaifamba sei nemukwasha vakadera kuti ranga ringori dhimuni randibati vakataurwa nasekuru kuti kune nyoka kune nyanga kune chikwambu neimwe mishonga yavaiprofitwawo nevamwe vaprofiti umwe wainzi uri pamusoro pemba umwe wainzi uri pamusoro pemba yenyu handiti ndizvo neumwe wakanzi uri pakati pemba saka chakandishamisa ndechekuti ivo vakamboenda kumusha kwacho vachiti vakunotora
vakati wakasvika zvinhu zvacho zvisisiri pachii panzvimbo